Ndinonzi Mutambara. Ndakaberekwa mugore ra 1975. Asi pamararamiro edu emumusha muno pakushaika kwakazoita baba. Akabarwa nababa akauya kwapere mazuva 3 tafushira baba. Rechitatu ndo raakasvika. Echiti tauya tiri kudotora zviro zvese zvakasiyiwa ngehama yedu. Kugara kwangu kwese kubva paudoko hwangu kusvika namasi uno andizongobvira ndakaroorwa. Asi pari pamusana pekurwiswa kwetaiitwa ngepovhu naiwa kubarwa naana baba aitirwisa kuti kana kutobudise tsoka kundobude muyadhi muno nemaponje acho tinawo. Kubva paudoko hwangu handisati ndambobvira ndasangana nemukomana kana kuti ndakambowirirana nemukomana wekuti ndizotorana naye. Handisi kusvikira pari nhasi uno ngepamusana pemhiko dzetakapikirwa dzekuti hamufaniri kuti muroorwe nekuroora. Zvese upenyu hwenyu huri mumaoko mwangu muno. Ndizvo zvaaitsanangura echiti. Kureva kuti mutori mhandara pamuri ipapo. Chokwadi. Inini pachezvangu handina shamwari. Handina shamwari, hama basi ngendi dzetinadzo ana sekuru naazukuru etinopindirana nawo. Chinosaka tisaburgidzana neanhu akawanda kusiyane mabato nekusiyane zviito. Ndo chikuru chiripo. Akatisiira tsika dzakanaka ngekuti haadi munhu unoite bindawapinda. Haadi munhu unoti iri bato mbaa iri bato mbaa. Unonangise bato rakarwinire nyika rakaunze rusununguko ndo raunorwirira. Inonzi Mutambara, mwana wa Kimpton Mutambara. Akaberekwa gore ra 1968. Baba vangu vakashaika mugore ra 2014 sa 23 Oktoba. Pakashaika baba vedu ndopetakazosara tiri vana chete. Asi veukama vakaberekwa nababa vedu mudumbu rimwe vakauya vechigure nhaka yedu yese yatakasiyirwa kuimba, vechiputsa vechitora zvidhina zvacho, minda echigura mageti vakakuloza kuvhara. Kana motika kuti isvike ichiye kutora kana warwara kana kuti tidaidzowo vane ngoro dzavo kuuye kutware zviro zvetarima kuuye mukati muno, hapana motika inosvika. Saka iro dambudziko retinaro nhasi uno tiripa ngeveukama vakaberekwa nababa. Takaberekwa tiri 10. Inini matekenyi kuchiya mwadzirasha, kuchiya mwazoda, kuchiya mwarwei, kuchiya zvipangidzo, kuchiya wakashaika gara mwechiziya, kuchiuya munyazi, kuchiya mwadzirerusa, kwakuya mukora ngebvachisami. Yokuberekwa kwetakaita. Uyu wamata akashaika uyu azoshaika baba vashaika here kana kuti akashaika baba vachiri vapenyu? Vakashaika baba vacho vakafurwa ngendandi dziso rekuraiti. Isusu takandozvirapira pachedu pano, tangasati takubude kuenda kuzvipatara. Saka hino zvakaende kokurire mumusoro, ropa rakapinde mupfungwa pakufurwa kwaakaita. Saka takaende wakatozoshaika ndiyo chirwere, akazoendeswa naye kumadhokota, akauya kuvhukundurwa pana ngemapurisa, akaende koonangiswe. Asi zvakaende kooneka kuzi ikapa stone yakaende kofura. Asi nyaya yakaende mumatare, baba akasungwa ndizvo, zvichizi zvingatiti waponde mwana ngetsvimbo. Zvisizvo zvakaitika. Akanga apfurwa nani nerekeni? Hatizi kumuona, tanga takandogara apa panapa. Miti yanga ichakatowanda panapa. Takaudzwa yakamufura dziso rake. Hatizi kuona kuti wakafura ndiani, takatonga tobatike kuone umwe wakwara. Kuti tizoziye kuti chakabva ngepi, hatizi kuti ochadi yanga ichakakura, ichakafukidza panapa. Inini handisati ndambobvira ndaroora, kana hanzvadzi hadzisati dzaroorwa. Pamusana peruvengo nemhiko dzakapikwa ngevekuberekwa nababa edu mukati mwemusha wedu, kuparadze musha uno kwaari kude kuita. Kana kutoti muti musimikidzano wawo kuti ngatifambe tizwe kuti zvikumbokangaidze musha uno chinyi, hadi. Kuti anotye kobatwa izvozvo zvakaita izvozvo. Munharaunda muno hatina.
asi kuti tikatobudawo kwakataramuka tinovaona kana idzo hanzvadzi dzikabudawo kwakataramuka dzinovaona kuti vazhinji vandoite vavengi vakativenga mushonga. Hauzozivi kuti pouri kuenda unobatwe zvakanaka here, wendichaunza pano unondiraramira achiraramisa vabereki vangu zvakanaka here, ngokuti zvito zvavo takuhuta kuzviona. Hamuna kuroora sematauriro amaita? Hamuno here kana vana kunzo? Hatina. Ko ivo vanasikana hanzvadzi dzenyu hapanowo here vane vana? Hapana. Dai vatori pano mwaitovaona vese kuti vakamira sei. Kana ivo vana mazvikokota vanoongorora madhokota dai zvide kunangisa kuti zvakambonga pane chakaitika here vanozviona. Ndinoti inini ndichiri majaha kuti hapana kwamakazoti kwandambozwa kuti kana munhu kwanazoti kuti ndine mwana uri kuout, kana kuti ndine musikana wendinozi ndiri kuhambidzana naye munhu, hanzvadzi dzangu ndinoti havana vana, nekuti asati ndamboone mukomana unondrendere mumarusoso kunge anohwa ndiri kutaura nawo. Asi tinondoswera kumunda tese, ipi yanguva yakoorara kwawo kwawo kwechedza taakumaminda mwedu. Handisati ndamboona kana unonyorerwe tsamba kana kufonerwa kuti shamwari yangu uya tisangane pakati, handisati ndambozvizwa. Handisati. Aiwa, tinozvifarira asi hanzvadzi yangu ngendotouya maweizi emahambire machanozi yazvo inozviziya kuti tizogashire mukwambo, hatitengi kuone mukwambo, totange kuona iye ndiye unotitsana kuti ndeshamwari yangu yakati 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 ino iri kuda kusvika. Alright, ngasvike. Hatizwi mukwambo kuti ndinode kusvikeyo ba, todozwe hanzvadzi yedu ndiye inotitaurira kuti ndine shamwari yangu ndinayo. Hapana unoramidzwa kuroora, hapana unoramidzwa kuroorwa. Tese tiri free, asi zvinoda ngemutemo wetsika yedu umwe naumwe unoiziya. Kune mashoko mukoma matekenya anogona kunge achitenderedzwa imwe nguva akanangana nekusvibisa. Munoti kudini mashoko anotaurwa nevanhu ekuti imi nehanzvadzi dzenyu munowadzana pakudanana? Zviri kutaurika asi zvisizo zviripo. Munozvipindura muchiti kudii izvozvo? Ndinoti manyepo dai kutoti vanhu vari kutaura zviro zvacho vaiunzwa kuti titaure navo azvioneke zvakaitika. Asaite zvemakuhwa makuhwa, ngaanase kuuya kuti inini ndiri pano ndakazviona zvichizi. Tochiende mberi nemakwara madanho emutemo yazvo kusvike kuti zviende koongororwa kuzi ndizvo zviripo here pachokwadi. Kwete zvemahungoti mafi akawandisa ekushaishe zita remunhu nezvisikazi kuitika. Saka hino ariyo ana mazvikokota anoongorora kuti zviro zvechokwadi zvikuitika here. Asaite zvekuzwe masoko masoko kumakwenzi. Vanase kuuya kuna anoongorora, hapana chinohwandire Zimbabwe ba. Mitemo nemichini yazvo iriyo inoona kuti hozvozvo zvikuitika. Kuti mafi akawanda muno kutendererwa kuti mune mafi. Ndani makore 50 ekuberekwa asati ndaroora. Mune wamakambofambidzana naye here kubva muchizvarwa? Unoisenzesere apo pakarara babangu redu. Ndo paanozvi zuva rega rega unonga achitsvaira tsvairapo ichiite mapipi anoita. Pane miti yaakasima mumakona nemumakona ipo pakarara babangu. Kutanga kwacho waidirira ngemukaka. Izvozvi ndozvo ndisi kuchaziva kuti waakuite zvipi, chendiri kuona kusakura sakura. Ipopo hapambomeri bundo kana zenza riya hamumeri bundo, unondonga achikurira kurira imo undotenderera imo pasina chaanoti urutore chakati. Hapana. Ndo paanoite mapipi ese ekutsikirire mushonga. Tamari isati ndiyo ndakaroorwa neKimpton Mutambara. Saka ndinogara pano, ndakagara nemurume wangu zvakanaka kubva tichigare mumusha mukuru. Tikabva imomo tiine vana 6. Zvinotondirwadza,